Introducing storytelling 1. Mukati medu matinorarama guys, tinorarama nevanhu vari fake. Kana vachinge vakuda vanokuisa mhepo pauri zvokuti mhepo yoyo chero paunofamba kana ukaona mukomana kana akakuona kudai anogona kuona tsvina chaiyo yemusango, nhabhi chairo chairo, kusemwa uchigeza uchivatako mai mwana anogona ngokuisa mhepo vanhu vavengava kuti unongosemeka pese paunofamba. So chinzwai nyaya iyi. Mumwe musikana family, mumwe musikana akanga aina mainini vake namai vake madzimai avanga ari masisters. Saka cousin sister yake naiye vakakura vari pamwe chete vachingoita kunge masisters. Saka munoziva kuti kuzvarwa kwatinoita tizvarwa zvakafanana, tinozvarwa tine zvipo zvakasiyana. Pakukura kwavakanga vachiita paya uyu mwana wakwamai guru kanga vachita sokuti vaitambure mbijana vanga vasina mari. Ava mainini vanga vane zvakabatana, munin'ina wamai vanga ne zvinhu zvakakwana zvese and everything. Vana zvanga zviri bholati munongoziva ndikureva nawo. Kuna mai guruko zvinhu zvasina nyatsombira zvakanaka, asi vaistruglawo vachitamburira kuti vana vaenda kuchikoro, though vaidzidza muzvikoro zvemurukesheni and stuff like that, but at least vana vaitoenda kuchikoro. And tine kufamba kwenguva mai guru vakazosvika pakushaikirwa nemurume. Vashaikirwa nemurume manje vakasara vachirikadzi vakudhonza nzima kuti vaendese vana vaya kuchikoro. Kuna mainini uku zvanga zvakana, munin'ina wavo zvanga zvakanaka iwa, vaibatsirana nemurume wavo sezvaingofamba zvichienda zvakadaro. Right. Pakukura vakatambura vakadzima vakaita mari cho vakaita yose kuti vana vapedze chikoro. Vapedza chikoro manje handitika vamwe iform 4 yandikutaurai. Uyu kwamainini akazoenda ku-A-level akaenda kuuniversity. Uyu akabva kugumira form 4 noti ndo pakakwanisa kugumira mai vacho taende kuchikoro. Then nekufamba kwenguva handitika uyu graduate kwamainini ushu akabva wana basa ndobva atanga kushanda zvake. Andimona achishanda kudaro uyu weform 4 ushu akatanga kuita business. Andika sezvamunongoziva kuti business futi rine lake zviri muropa. Akabva atanga kubudirira mubusiness shoma iroro pashopping center yepadhuze ipapo paitengesa zvinhu zvake zvakatanga kufamba. Zvakatanga kufamba zvokutoti mainini vakatanga kunzwa godo. In fact akatanga kunzwa godo, angasina mainini vangasina problem nazvo, but mwana wa mainini cousin sister ndio yakatanga kunzwa godo kuona kuti ko chinhu chakuitika uyu zvinenge zvakutofaya ini tikuenda kubasa nechandoto chiri kubatika, uyu ari kuita zvebusiness achitengesa zvinhu zvisina nebasa rese, aive nekatak shop kaive nako ko zvari kutoita mari, ndobva anotaridza mai vake. Zvisinei nerimwe remazuva handitika akabva aona pane zvokuti muarea vakomana vese munenge muine mukomana munenge muchiziva vamwe vakakura naye ave nemari ave nezvinhu zvake ndichichi. Saka vese vasikana vemuarea imomo vakanga vakaisa ziso pane mumwe mukomana handitika akanga ari muarea imomo, akanga abuda wakaenda mhiri akazodzoka ave nemari yake yakanga yakutyisa. Saka vese vanga vakuaya kuti dei atoraini handiti muona. Asi uyu wokwamai guru uyu webusiness takshop uyu nelevel neklasi yake haana mbinga akazvitarisira kuti ndingakwana wapa. In fact haana mboita basa nemukomana uyu, aingoita yaiita. Asi mwana wamainini uyu ziso rakanga rava pane mukomana uyu, including vamwe vovasikana vemunharaunda vaizvinzwawo vaitiwo isusu tinoqualify pamukomana uyu. Handimona sezvinei vakazama kuacta maaktire ose pamukomana, but mukomana aingobatita semunhu waanoziva uyaya but asina zvakawanda navo. Handimona. So nerimwe remazuva munin'ina uyu achibva kubasa kwaishanda achienda kuweekend kwamai vake handiti ndobva aona mota yemukomana uyu akamai mwana hero rinozi mota rakamira kuna sisi ave kwamaigura handitika akutotaura handitika sisi vaitonyengwa nemukomana, vatakunyengwa nemukomana uyu but vaitoramba vachiti ndisiye zvangu nezvandakaita izvi ndisina kana kutodzidzawo zvekudaro, ini ndotengesa mutakshop ungandidi handiti muona enda kune veklasi yako. Vaitoramba sisi, asi mukomana mwoyo wanga wada pana sisi. Munin'ina zvinangobata zvakanaka nokuti mukomana uyu aive nemari zvaitosikama aitoenviwa paarea kuti dei mwana wangu achinge awanikwa naningi, dei mwana wangu akawanikwa naningi, because mukomana uyu futi ainzi anga ari munhu aidiwa nevanhu, anga ari munhu anga negunhu hwake, anga netsika dzakaibva. He was coming from a well family, a well brought up family yekuti yakamukudza zvakanaka. Saka munhu wese aingoti mwana wangu akarokoka ningi zvinenge zvakanaka handiti muona. Saka akabatikana bva arwadziwa achiona sisi vake vachitaura mukomana yachi mota ichingopaka payamazo akawanda achingoona kusvika anobvunza sisi naye sisi kuuya nombodei pano handimona zvikanzi ashiuya ari kuuya panapa ari kundida but ini ndotosati handisi klasi yangu haisi klasi yangu. Si munin'ina akazama kuti haisi klasi yenyu musasora nditamisigwa nguva ndozvekuzama kudhisa sisi kuti vasadana nemukomana ushu. Iye akwanise kupinda zvikanzi muudze kuti inini ndotomuda zvangu ndiripo ndakamirira, imimi muzotsvagwe klasi yenyu munokutambisigwa nguva navanhu vakadai havaroori handimona. But mukomana akaramba achisa pressure kuna sisi kusvikira sisi vazoita giving ndobva takadana nemukomana uya. Atanga nemukomana uya zvakarwadza munin'ina kana udza mai vake handiti mainini mai vatinoti mainini ndimai
ndo vakanoudzwa nemwana wavo kuti mama zvinonoita zvakanaka. Handitika ndokubva anonyemba kuna mai kusvikanzi muri kuona Ashe uyu takati apatidzana kutodanana but nekuda kwa ngatichimuti Mary, nekuda kwaMary hachandicheuka kutodanana naMary. Mary asina kana kubvisa, Mary asina kana chi, akanditorera mukomana wangu. Zvaunoita kunge akatorerwa mukomana. Mai ndokubva vabatikana nazvo. Mai vabatikana nazvo ndobva vaenda kunganga kwavakaenda. Vaenda kunganga kwavakaenda zvikanzi muda kuti tiite sei, zvikanzi toda kuti asemwe. Pese panenge angosvika nenge achingosemwa. So nganga yakabva yanogadzira ndobva yanoisa mweya wekuti mukomana wese anenge angosvika pamusikana achida kuti amuroore anenge achingotanga kusura. Hanimaona. Saka vagadzira kudaro mukomana yakazoti achisvika mushonga wakabva waenda kuna sisi vake kuna kwamai guruko. Mukomana achisvika kunona musikana wake anditika musikana akatanga kungosura. Kusura kwako kusura zvainhuwa zvazviya sezvanga zvagadzirwa kuti vanyatsonzwa kuti chichiri kunyatsoitika zvinhu zvakashaya. Akabva atadza kusana naye chichiri kuitika. Hanimaona. Ndobva tanga kusura mai ndokutobvunza kuti ko chii zvikanzi mama handisi kuziva. Mweya uyu uri kungobuda zvoti mai wacho naiye waitobatawo mhino kana atanga kusura. Asi zvaingoitika chete kana pakauya mukomana chero asingadanani naye aibva tanga kusura zvoti vanhu vakatanga kumutiza. Hanimaona. But mukomana haana kutiza, akamira naye akati I'm going to take you to noti sei zvanga singaitika all along. Ini ndichikuziva wanga usingasuri. Why ndangoti kangotanga pano kunotanga kusura. Handitika ndoda kukuendesa kwaDoctor. Akatora musikana ndobva naye kwaDoctor. KwaDoctor hazvina kupera. Hanimaona. So mai mukomana naye ndobva ati kune musikana ya saka ini zvandinogara kuHarare ndochinda nekuti chingonogara kuHarare ikoko handiwana uchirapawo uriko ndo zvanga zvisina kupera kana zvichiita kuti ndicharara munemwe room asi uri under my roof will do that. Saka vakaenda kuHarare kunogara. Maini nemwana wavo vakazonzwa kuti musikana kutogara kumba kwemukomana chibatsitsvaga treatment ariko vakabva vatsvaga plan vakati manje toita sei. Ndobva kuti kune mwana wavo zvandakuita inini pane zvandakaita kuna Mary. Saka ini ndichasunungura zvauchaita iwewe wakuenda newei nenzira yekunopinda senge uri kunonamata wakunoparidza wosvikononamatira munhu usho. Handitika iwe paunenge wakunamatira musikana uyu unondibhaza kunoku ini ndobvisa chamu mushonga wandakaisa waya wokuti asure then ndoita kunge ndiwata healing that way. Ndisisi vako vachakuti uya ugare panapa nokuti unenge wabatsira dambudziko rinonyadzisa then kana wagarapo iwe watanga kuacta unotora murume varonga plan yavo. Handitika vaita saizvozvo. Musikana aenda kwasisi vake kuya sisi vagamuchira munin'ina wavo kusika sisi ndakarota hope asi hope idzi Mwari vaitaura neni vachiti ndikunamatire. Handitika ndaakunamata zvisingaiti mazuva ano ndachikumbira kuti timbonamata zvokudaro. Vakatanga kunamata sisi havana chavakafungira vakatanga kunamata nditika ndobva abhaza mai vake. Mai vakatora mushonga wayo mubva vaenda vakandopisa. Handimaona vapisa kudaro handitika achiri mumba vachiri kunamata kudaro mushonga wayo wanopiswa kudaro wakadzokera ubva wanoita pamwana wavo ari pakati pekunamata ndobva atanga kusura. Uyu yakabva atonzwa kurepikwa kuti pane chabuda mandiri ndobva zvoenda pamwana wavo vari pakati pekunamata ndobva mwana yatanga kusura. Ko vakati uya kutoti ndazwa kuti pane chabuda mandiri ndinge ndapora ko iwewe. Hanimaona chichi kuitika ndobva tanga kusura. Hanimaona akati saka ivo havana chavakafungira wangofunga kuti pamwe mhepo yabva pana uyu sezvo vari vana vemacousin sisters ikaenda pana uyu. Hanimaona vatotanga manje toita sei. Musikana akabva ngononga bhegi rake imeni ndobva amhanya kumba akati tikuenda kubasa ndobva amhanya kumba kusura kamuchagariki makunyadzisa iye ari kuziva kazvavanga vaita zvakatransiya zvikaenda pana uyu. Achisvika kumusha kumba kwavo mai vake akabva abvunza kuti ko haufa zvikanzi mai handichakwa achitaura navo ndobva tanga kusura. Mai vakati ko chii zvikanzi hamakusura kwekuya kwatataenda kunobvisa kwauya kwandiri. Apa mai vapisa mushonga wayo yamai mwana mushonga uyu ndo yanga iri kiu yachona. Handima yanga iri kiu yachona. Mwana akatanga kusura. Mai vakaparadza mwana wavo vega kuti vachiti vadini hapana kwaikwanisa kubviswa mushonga uyu. Mai ava vakasvika mwana akatanga kutambura kusura every day akusura kubasa kuda kuchaindiki akungoti kudai sokusura kusvika kubasa vamudzinga basa vakati atingashandi nemunhu anenge achingosura every time basa rako unogona asi kusura mweya wese unoziraudza ofisi kuti ba hazvichaiti. Mai vaona kuti hapachina kuzama kufamba kun'anga zvikanzi makaita mega muri uku yakadya masa yayo makaita mega ende munhu wamakaitira haana chakaipa changa akabata makore achitambura achingosura iko zvinazosvika pakusununguka asi makabva mapisa ndo yanga iri kiu yenyu iyoyo kudzokera kune nganga yakavapa mushonga wayo vakaona nganga yayo yakabva yafa ichinzi yakanga yafa yani 2 weeks yariko. Mai vakatambura ivavo vakazongona kuti ndauraya mwana ndoita sei ndobva vatora poison ndobva vafa. Musikana ndobva angosara achingodi achingosura. Hanimaona asi musikana uyu ninyaya yekuti asara ega mai vake vazofa akazoenda kuna mai guru. Handitika akunoda rubatsiro ndobva anokonfesa kuti aiwa zvanga zvakaitwa namama. Hanimaona ndo vakanga vakakonzesa zvinhu izvi nenyaya yemukomana kudai ndobva varondedzera chokwadi chisodobva chabuda pachena. Handi saka apa moral of the story handi ndangoti imimi muchisara muchitsvaga moral of the story kuti paunocherera munhu gomba
iwo ndionowira mariri. Zvirimo mafamilies medu kuti kana vachinge vakumaka, kana vachinge vakuvenga, kana vachinge vadecide kuti hauroorwi, kana vachinge vadecide kuti iwa huende kubasa, kana vachinge vadecide kuti iwa huitina chakanaka chitika muupenyu hwako, vanogona kungotumira mhepo yekuti utanga kungosura so pane vanhu, kana kungonhuwa kunge nabhi so iwe usina uri munhu anogeza anoshandisa maexpensive deal hazvinzwiki, kune kuchitonzwikwa mweya wetoilet ndounenge uchibuda pandiri. Saka ngatingwarirei vanhu vakatikomberedza tinorarama navo hatiti maona. Ndangoti apa pamusare muchingo brainstorma nenyaya iyi, muchingodzwisisawo panyaya iyi. It's a true life story. Hantika I'm introducing my stories aya, ndichange ndichikudzai one by one, muve nezuva rakanaka.